Kune chiitiko mhuri yeZimbabwe chaitika mukati meino nyika yeZimbabwe. Pari kunzipo pane ndege yadona iyo iri kunziyo yanga yakatakurawo vanhu mukati imomo. Pari kunzipo pane 2 vashaika mushure mekungewo patenderedzwa mashoko pachinzi Zimbabwe Aircraft claims 2 lives on Lake Malawi. Nawi inawi iri kusirisa kawanda. Regatipinde isusu munhau zvezere. Chekutanga tinokuchingamidzai tichiti maswera sei. Kwaswera sei kumativi mana ese amaswera muri mukati meino nyika yeZimbabwe. Nasi musi wa 21 August, Wednesday 2024. Patiri kuendera mberi, tichipanana nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichingovimbisana kuti, kana ungari munyowani uchangotanga kutibata, please don't forget kubaya pakanzi subscribe and also don't forget to follow us on our Facebook page. Zvinokubatsira kuti hamuzoposwe nemamwe maupdate nhau dzese dzinenge dzichiitika munyika yenyu yeZimbabwe. Rega tipinde isusu munhau zvezere. Pane chiitiko watariri chaitika, pane ndege iri kunzi yadona, tepi yendege iyi iri kunziyo yanga ikatakurawo vanhu tingangoti vanga vakati wandei vari imomo. Asi pari kunzi pachiitiko ichi pane 2 vashaikira ipapo. Ndege yadona on Lake Malawi ndokurunziwawo ndozvaitika, asi yanga iri yemaZimbabweni. Nauyi yatendedzwa mazipepa nawo akasiyana-siyanawo. Pachinzi ipapo Zimbabwean aircraft claims 2 lives on Lake Malawi. 2 people aboard a privately owned Zimbabwean aircraft that crashed into Lake Malawi on Tuesday have been confirmed dead. Ben Matengeni Tono, the district commissioner for Kota, where the crash occurred, told Anadolu that the deceased include a Zimbabwean pilot and a Dutch national. The plane operated by the Zimbabwean company Nyasa Express also carried a Dutch female passenger who was rescued by local fishermen. The rescued passenger has been taken to a hospital for treatment of minor injuries. Matengeni said that the body were recovered on Wednesday morning as search efforts intensified. Mashtara mashoko achiti, we mobilized the support of local and fishermen. Thanks to their efforts, we were able to retrieve the bodies and the wreckage. The bodies have since been transported to a district hospital. The C-2110 aircraft has taken off from Kota and was en route to eastern Malawi when it crashed approximately 45 minutes before landing. The incident follows a serious aviation accident in Malawi on June 10, in which an aircraft crash claimed the life of Saulos Chilima, the country vice president, and 8 others. In investigation into that crash are ongoing. Saka ndozviri kuitika muri yeZimbabwe. Tiri kuona isusu kuti muMalawi mu nhau dzendege dzi hamene kuti chii chiri kuitika. Tiri kuona ndege dzikapinda imomo pamarada pamene zviri kuzoitika kuti chii chacho chachiri kuzoitika, bhikozi ndege zhinji dziri kunzi dzikapinda muMalawi pamarada amene zviri kuzongoitika. Ndo zvakare zvimwe zviri kufungidzirwa kunzi ndo zvinenge zvaitika pandege inoyi inenge yarasa control here vari mukati vari mudenga. Saka naizvozvo zvaita kuti pange pachitorwa upenyu hwevaviri, asi upenyu hwevaviri ava vanga vachinziwo maZimbabweanzi vanoshandirawo kambani iyo inonzi iyo Zimbabwean company inonzi Nyasa Express. Saka pari kunzi ipapo zvakare vanga vakatakurawo a Dutch female passenger ari kunzi iyeye bati akararama akabatsirwa nema fishermen. Saka tongotenda isusu kune vakabatsirawo pachiitiko icho, asi zvinhu zvinosiririsa yes, especially patsaona dzangadai ingava yemurodhi kana kuti yemuzvadenga kana kuti yemumvura semabot tsaona itsaona zvinhu zvinongotyisa uyezvo zvinhu zvinongosiririsa. Ngatisendei isusu maRIP kumuri yarasikirwawo iyi nevanga vachienda kuMalawi varasikirwawo nefamily iyi mushure mekunge paita tsaona yakaipisisa yendege iyo yamuri kuona iri pascreen apo. Paurimbo TV vanodzoka zvakare muawa anotevera vachikudzivisai dzimwe nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. If you are new on this platform, please kindly subscribe and also turn the notification bell kuti pandinozoposta iwe unova first kuona nhau dzese dzatinenge taisa muno muchanel yenyu. Don't forget to follow us on our Facebook page ratikavhura rokudori tsigiro rwenyu. Tirikudzoka zvakare muawa anotevera tine dzimwe nhau.